mambo ndi mambo. Nhasi Friday 20 February. Ndikuti chi vakatatidzira king vanobhuruka. Ndane nyaya yangu yemukomana ari kutsomwa wewe ari kuvhurika. Inini mari yerehebhu ndinayo. Achingodzoka ibamamudza kuti mari yerehebhu mambo nemambo anayo. Ndinayo ndikumubhadhara rehebhu. Bhozi ari kuvhurika azonyanya kutsomwa kwacho. Yo pavanhu vese vari 50 ndiwega wega uri correct. Ndiwega unotaura zvine musoro. Ndiwega une ndikati kutaura zvinhu zvekuti zviri against vanhu vese. Wega ngamiswe anyanya kuvhurika wazonyanya mani ende wazobata pasingabatwa. Vhurika kune vamwe kwete kwandiri. Wazonyanya kuvhurika iwo. Mari yerehebhu ndinayo. Uchingodzoka ndakubhadhara rehebhu. Uchipedza kurehebhu ndovana kutsvagira imba ndini inini yekurenda. Wanyanya kutsomwa iwo. Ndakuredzeni mari yacho ndinayo. Arimukona ndinayo. Tisabata zvemari. Uchingodzoka ndakupa foni yekushandisa futi nyama yamapixel 10 ma-UK version. Ndabva ndakupa aya ndinawo aya ma-UK version koya rehebhu. Ndakuendesa kurehebhu. Mari yacho ndinayo. Ishi ndokuendesa kurehebhu ndini. Ndakuendesa kurehebhu. Mari yacho ndinayo. Vakatatidzira king vanobhuruka. Uchingonzi wadzoka chete uya kunoku. Ndakupa mari yekurehebhu uya. Ndakupa ndokuendesa kurehebhu ndini. Vakatatidzira king vanobhuruka. $100 per stage. Wakambozviita kuti kustoda tuchiyo chinipa $10 wenye bado wakanda $500. Muri kuitei nezita rangu vanemimi? Kusaiza. Mambo ni mlambo udandipa $100 per stage. Yo sikuna kuti vamwe vako vari kubroka ma 500,000 uda kuinvesta in mbiri because phone